Mangwanani akanaka sangano dzvene raMwari. Toda kukutendai tichikuchingamidzai mukati menguva dzino kuzodzidza zvimwe zveukuru hwaJehovha. Muchaona kuti mukati meupenyu hwatiri kurarama, mukati memazuva ano, hazvisi nyore kuti vanhu vararame vasiri pamunamato. Hazvisi nyore kuti vanhu vararame vari kure naMwari. Uye ukatarisa ukacherechedza mukati meupenyu hwatiri kurarama, zvakawanda zvizhinji zviri kuvhiringidza ukama hwevanhu, zvakawanda zvizhinji zviri kuvhiringidza mafambiro ari kuita upenyu hwevanhu. Vanhu vaneta, vanhu vari bhizi, vari kutsvaga mari, vari kutsvaga zvakasiyana siyana. Pane kuda kwaizvozvo, mazuva ari kufamba nenguva iri kufamba zvekare. Saka nhasi toda kudzidza imwe pfungwa inokosha mukati meupenyu hwemakristu, mukati meupenyu hwemunhu wese ari kurarama pasi pano. Jesu anoti akagara nevadzidzi vake, vane nguva yavanotaura zvinokosha zvaizoratidza kuguma kwenyika. Asi pakuguma kwenyika vane zvimwe zvinhu zvavakataura zvichaitika uye zviri kutoitika within our families, within maschools, pahama neshamwari kwakasiyana siyana zviri kuitika. Zvinhu izvi zviri kuvhiringidza kana kuti zviri kupa mucherechedzo wekuuya kwaKristu kechipiri. Saka Jesu anoti akagara nevadzidzi vake. Mukavhura mubhuku raMatthew chapter 24 yakajairika inotaura zvizhinji zvekuguma kwenyika nekuuya kwaKristu kwechipiri. Jesu anoti akagara, obva avaudza pavhesi number 12, Matthew chapter 24 pavhesi number 12, anovataurira kuti rudo rwavazhinji ruchatonhora nokuti kusarurama kuchawanda. Saka Jesu achitaura nevadzidzi vake anoti maona zvaitika zvizhinji, achivaudza nhoroondo kuti kuchaitika hondo dzakasiyana siyana, kuchava nehosha, kuchava nekutambudzika, kuchava nezvakawanda zvichaitika mumazuva ekupedzisira. Anoenderera mberi achiburitsa pfungwa yekuti rudo rwavazhinji zhinji ruchatonhora. Mukutonhora kwerudo rwavazhinji zvanzi kusarurama kuchawanda. Nemhaka yei Jesu aipa mucherechedzo wakadaro? Jesu anotaura pfungwa iyi nemhaka yekuti kana vanhu vachinge vorarama vasina rudo, kusarurama kunowanda. Nekuti chinoruramisa vanhu inyaya yekuti Jehovha vakaunza rudo rwavo kuvanhu. Munhu ane rudo nehama yake, kururama kunowanda kwaari nemhaka yekuti pane kakuda karitori paari kuhama yake. Munhu haaitiri zvakaipa munhu waanoda. Saka Jesu ari kuti chimwe chichakuratidzai kuti nyika yaakuguma ndava pedo nekuuya, kutonhora kwerudo rwavazhinji. Saka sekufamba kuri kuita upenyu hwedu, uchaona kuti Satani ari kuunza mano akasiyana siyana ekuti vanhu vagare vari bhizi. Vanhu mukugara kwavo vari bhizi, vari kutoshaya nguva yekuratidzana rudo semaKristu. Ukaverenga bhuku ra1 John chapter 4, ukainoiverenga uchibata pavhesi number 6, 1 John anenge achitaura pfungwa inokosha pamusoro perudo. Anoti iye, we are of God, tiri vaJehovha, ende munhu wese anoziva Mwari anonzwa. Asi asiri waMwari haanzwi kutaura kwedu. Saka ukaenda pavhesi number 7, ane pfungwa imwe yaanotaura yakakosha. Anobva ati, vadikanu, ngatidananei nokuti rudo runobva kuna Mwari. Vadikanu, wese anoda ndewaMwari, usingadi ndewababa wake dhiabhorosi. Saka Jesu paaiudza vadzidzi vake aiziva kuti chimwe chinhu chichashota mumazuva ekupedzisira rudo pakati pevanhu vazhinji. Rudo rwehama ruchatonhora zvekuti tichatadza kana kuwadzana nekuonana pamwe chete. Vanhu muchaona kuti vane kuzvikudza nepride dzekuti ukanyatsodzidza zvakanaka, munhu anotaura pfungwa yekuti kana akanzi anonoona hama yake anoti iye akambondionawo here. Handinobati maoko even munguva dzekutambudzika kana achinge ashayikirwa muwake nenyaya yekuti iye hauyiwo kuzobata kwangu. Saka muchaona kuti ipfungwa yaita kuti rudo rutonhore pakati pehama. Raakuratidza kuti tiri kurarama mumazuva ekupedzisira. Raakuratidza pfungwa
dzekuti zvaitaurwa naJesu apart from hondo dziri kurwiwa, kusarurama kuri kuwanda nemhaka yekuti vanhu havachisina rudo pakati pavo. Zvava nyore mumazuva ano kuti vanhu vanotowirirana, vanodyidzana vemumba mumwe chete, vachinja nemukadzi mumwe chete, nemhaka yekuti havacharespektani, hapasina rudo pakati pavo. Munhu anoshandisa pfungwa yekuti chero ndisina kuwanikidzwa, chero ndisina kubatwa, as long as zvaitika hazvina basa, afadza nyama yake. Saka kusarurama kuwanda kwakuri kuita inyaya yekuti vanhu havachisina rudo pakati pavo. Iko zvino mukatarisa mukati menyika yatiri kurarama, matekeshera, madrugs, vana vadiki vachiparara nevanhu vakuru, vanhu vari kutora madrugs vachiri vana vadiki, zviri kuratidza kuti akumagadzira wacho haasisina rudo rwekunzwisisa kuti ane vana vachararamawo mukati menyika yatiri kurarama. Nekuda kwekuda mari, kwekuda pfuma, vanhu vazhinji varasa rudo zvekuti they are now sacrificing dzimwe hama dzavo, vachinoromba nemazita ehama dzavo, vamwe kutourayisa hama dzavo, vamwe vakaurayisa vabereki. Inyaya yekuti Jesu aitaura pfungwa yekuti rudo ruchatonhora pakati pehama. Vari kuita mari vane pfuma vacho, vari kupambadza pfuma vachiita zvinofadza nyama yavo zvisakarurama. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti Jesu anotaura pfungwa yekuti rudo ruchatonhora pakati pehama, uye kusarurama kuchawanda. Pfungwa yaiedza kuburitswa naJesu ndeyekuti munguva yatichararama vanhu vachatsvaga pfuma zvakanyanya kudarikidza hama dzavo. Saka pari kunyorwa kuna John kunoku, vari kutotaura pfungwa yekuti ngatirambei tichidanana, vadikanwe, ngatirambei tichipfuurira mberi nekudanana. Nemhaka yei? Vachasakurira rudo rwavo kuhama dzavo. Panosvika nguva yekutonhora kwerudo, vanoramba ruri mavari nekuti vanonzwisisa zviri Mwari. Apart from everything, nekuda kwerudo rwatakaratidzwa naMwari kubvira pamuchinjikwa pakufa kwaJesu, Mwari vanoburitsa pfungwa yekuti rudo harufanhi kuva necondition. Ukaona rudo rwatova rwekuti kana ndapa ndinofanha kupiwa, ipapo hapana rudo, pari kuitika matransaction. Nekuti Bhaibheri ukariverenga zvakanaka kuna Johani chapter 3 pavhesi ndeya 16, inotaura pfungwa yekuti nokuti Mwari wakada nyika, nokudaro akaipa kumwanakomana wake akaberekwa ari mumwe oga. Ipapo Bhaibheri raiburitsa pfungwa yekuti Mwari pavakada nyika havana kutarisa benefit yavaizowana kubva kunyika, vakangopa mwanakomana wavo nekuti nyika yaida kudzikinurwa. Vakanga vada ndokupa zvese zviri zvavo, vasina chavaitarisira in return. Saka Jesu anotaura pfungwa iyi kuvadzidzi vake kuti mukaona rudo rwotonhora, kusarurama kuchawanda. Nemhaka yekuti vanonzwa isu, vanonzwa izwi raJehovha, vanowanza rudo kuhama dzavo. Vanonzwa shoko raJehovha vanoonekwa nekurarama kwavo. Ndosaka vaGaratia chapter 5 pavhesi ya 22 tichiburuka-buruka inotaura zvibereko zvomweya. Pakati pezvibereko zvemweya inoburitsa pfungwa yekuti zvibereko zvemweya ndiwo mwoyo murefu, nairo rudo. Saka vane mweya mutsvene vachaonekwa kuburikidza nerudo. Mukatarisa mukati menyika yatiri kurarama nhasi, kana kuine chinhu chatama muvanhu vazhinji, kunyange vanozviti vanotenda, rudo pakati pavo. Tine dzimwe hama dziri mudhuze, hatifoneri hama dzedu. Panoda dhola chairo rekuti utenge airtime ufonere hama yako, chero ukasamuona haufoni. Dzisingatombodi mabhazi dzimwe dzacho, tunoita mazuva akawanda munhu agorwara, agotoenda muchipatara, agodzoka, hama isina kumboshanyira hama yayo. Vanhu vazhinji vakutoponera kune dzimwe dzisitori hama dzavo kana vachinge vawirwa nematambudziko. Nengari yekuti Jesu paaitaura nevadzidzi vake akataura pfungwa inokosha isingabatwi nevazhinji, akati chichakuratidzai kuti ndava pedo nekuuya, inyaya yekuti rudo ruchatonhora pakati pehama, uye kusarurama kuchawanda. Kusarurama kwawanda pakati pehama nemhaka yekuti vanhu vakupumana uroyi. Vamwe vakuti vakabudirira muupenyu, mumwe anotoita godo rekuti handichanomuoni nemhaka yekuti akutoti akumuvhairira.
Asi Jesu anotaura kuti kupatsana kuchaita mhuri ikoko, kuvengana kuchaita vanhu, isaini yekuti ndava kuuya. Asi vanonzwa izwi raJehovha, vanotenda kuna Mwari, vanonamata Jehovha, vachawedzera rudo, nekuti Mwari is love on his own. Ende raMwari harumezheke. When God gives love, he doesn't expect something in return. Mwari pavanopa rudo kuvanhu, hava expecte kuzopiwa, vanongopa rudo rwakazara pasina chavanotarisira kudzorerwa. Ukatarisa even mudzimba, vari kugara vari mudzimba, varume nevakadzi, anototaura kuti handimuitire zvakati nekuti iye haana chaandiitira, haasi kuratidza rudo kwandiri, handina chandiri kuwana. But Mwari vari kuti vanotenda kwandiri, they just give, vasinga expect anything in return. Jesu paanouya achitaridza nzira yekufamba nayo semaKristu, sekutaura kunoita Bhaibheri, Jesu ndiye nzira yedu, aipa rudo kuvanhu asina chaanopiwa. Vamwe vaakatoitira rudo ndo vamwe vakazomubaya, ndo vamwe vakamusvipira, ndo vamwe vakamuramba paakanga kunoroverwa pamuchinjikwa. Asi Jesu haana kurasa vanhu nekuda kwekuti vachamuramba. Zvese izvi aizviziva kuti zvichaitika. Ndorangarira neconversation yaanotomboita naPeter, achitaurira Peter kuti Peter, uchandiramba katatu jongwe risati rarira. Asi Jesu haana kurega kuda Peter nekuti Peter waizomuramba. Jesu anosvika pakunofa achitoziva kuti Judhasi ndiye achamutengesa. Asi haana kurega kuda Judhasi nekuda kwamabasa aizoita. Saka rudo rwatinodzidziswa naMwari, vanoratidza kuti vana vaMwari, vanopa rudo kuvanhu, vanoda hama dzavo without expecting anything in return. Kana nyange muri mudzimba, rudo rwakadyarwa naMwari runoburitsa pfungwa yekuti kana muchipa, ipai musingatarisire anything in return. Ndosaka zviri kunzi vadikani, ivai nerudo, idai hama dzenyu. Hazina kunzi idai vanokudai, zvanzi idai hama dzenyu. Jesu paanouya anoti mainzi vengai vavengi venyu, asi ini ndinoti idai vavengi venyu, vanamatirei vagoponeswawo pamwe chete nemi. Saka Jesu anoburitsa pfungwa yekuti kunyangwe zvinhu zvakaoma sei, kunyangwe nehama mukatukana pakupedzisira dana naye, panotobuda pfungwa yekuti munhu anotenda kuna Jehovha haafaniri kunonamata aine waagumbusana naye. Yana naye musati manamata. Garai watonoyanana neakutadzira, kwete kuti iwe wamutadzira. Atokutadzira kudaro, enda kwaari usati wadana kuna Jehovha, monoyanana. Saka Jesu ndo pfungwa yaaikurudzira kuvazhinji, kuti kana kuine chinhu chicharatidza kuuya kwangu kwechipiri, rudo ruchatonhora zvichawanza kusarurama. Saka iko zvino takagara tiri kudzimba dzedu, tine vana vedu, tiri kurera vana vekuti vachavengana nedzimwe hama. Ukazvitarisa mukati memhuri, vakuru varipo izvezvi vakazonzi varadzikwa, vazorora, nguva yavo yekurarama yakwana, nyika inoindepi nevana vatiri kurera, uchivati usaenda kwatete, usaenda kwabamukuru, usaenda kwani nekuti vanoroya. Takavengana ikoko, zviri kuenda from generations to generations. But ndorangarira mazuva akare, tichagara kumusha kwatinobva uko, taiti kana tichidya nehama dzedu, hawaigona kudya muwako asipo. Maidyira mundiro imwe chete zvaikubatanidzai. But ukatarisa mazuva ano, rudo rwatonhora kusvika pakuti mumwe nemumwe anongozvionera. Hapasisina achiri nekee nemunhu. Saka Jesu paaitaura imwe pfungwa yerudo, ndo ichashayisa vazhinji ruponeso. Nekuti ukaverenga chapter iri paseri paMatthew chapter 25, anoti makandiona ndine nzara, mukandinyima zvokudya. Makandiona ndiri mutrongo, mukasandivhizitira. Vamwe mune hama dziri kumajeri dzamusingachavhizitire, hongu munhu akakukanganisira yakatadza. But Jehovha vari kuti rudo runodzorerwa nerudo. Endai munomuona anotendeuka, endai munomuona mumuratidza kuti muchiri kumuda.
vamwe they've abandoned hama dzavo, dzimwe dziri kutambudzika, vane mari dzekuti vanoenda kunzvimbo dzakasiyana siyana, asi vari kurasa hama dzavo. Mwana anoshaya school fees kumusha uku, asi paunoenda kumusha uchinomuvhizitira pamazororo akasiyana siyana, anomeka sure kuti iwewe waenda une zvakakwana, anokutsvagira michero yakasiyana siyana, anokutemhera zvakasiyana siyana zvepamusha. Mwana iyeye anoda mari shoma shoma kuti aendere mberi nechikoro, but unonzi unoshaya school fees, iwe uriko uchichinjanisa mafoni akasiyana siyana, uchichinjanisa mbatya, iye haatorina bhutsu dzekuendesa kuchikoro. Ndo zvinoratidza kuti rudo rwatonhora pakati pehama. Kuchechi unenge une chigaro chepamusoro, unenge utori leader akamirira kuuya kwaJesu kwechipiri, but uri busy kugadzisa pfuma yako uchisiya dzimwe hama dzako. Vamwe rudo rwatonhora kuhama dzavo dzavakabarwa kwavanobva kweropa ravo, hama dzavo dzaakumakereke. Varasa hama dzavo dzakavarera, dzimwe dzaivakurira hembe, vaakudzirasa vachifokasa nedzekukereke. Asi Jehovha pavari kuti idana naye, havana condition yavari kupa yekuti ida uyu kana uyu. Vari kuti munhu wese pamberi pangu akafanana. Paroma chapter 5 ukaiverenga inoti pavhesi ya6, nokuti tichiri panguva yekushayiwa simba, Kristu panguva yakafanira akafira vakanga vasingade Mwari. Jesu paari kufa haasi kupa condition yekuti ndiri kufira vakadai. Ari kuratidza rudo kunyika yese kuti pada vamwe vangatendeuka. Saka maKristu paanotaurwa naJesu kuti ndini nzira yeupenyu, aitoreva kuti fambai mafambiro andakaita, musasarura hama. Usaita dzaunosarudza kuti idzi ndidzo, idzi hadzisi. Ida hama dzako dzose zvakafanana. Chengeta hama dzako zvakafanana. Munhu anoshaya hama ari kujeri, munhu anoshaya hama dzinomuchengeta achifa nenzara. Muchaona kuti dzimwe mhuri, dzimwe hama dzedu vaakuita zvisakarurama, vakapushwa nemhaka yekuti isu hatisi kuvatarira. Tabatwa nemweya waKaini wekuti achibvunzwa kuti ko munun'una wako Abheri uripi, anobvunza kuti ndini muchengeti wake here, achibvunza Mwari. Vamwe vacho zvakatovaomera, asi mazuva ano taakushandisa language yekuti munhu anodya cheziya. Yes, but Mwari vakakublesa kuti hama dzako dzese dzipfuure nepauri dzisimukire. Nekuti ukasangana nedambudziko ndo dzinomira newe. Saka Jesu paari kuti rudo ruchatonhora pakati pehama, ipapo kusarurama kuchawanda, aibata pfungwa inokosha mukati mesociety yari kurarama muchiKristu mazuva ano. Rudo rwatonhora pakati pehama. Vanhu vaakupumana uroyi. We are creating generations dzichatipa maproblems. Nemhaka yekuti vabereki vaakuindoctrinata vana vachikura vachivaudza kuti kwanhinga hakuendwe nekuti hatidyidzani. Saka muchaona kuti pavanokurira mumwe nemumwe anoenda kwake, hama yako inotambudzika, igotorasika, agoshaya upenyu, agopindana nenjodzi dzakasiyana siyana. Iwe uripo uine zvaunogona kumubatsira nazvo. Solomoni achinyora bhuku raMuparidzi anotaura pfungwa inokosha pachapter 2 kuti ndakatarira upenyu hwangu hwese, handina chandisina kuwana muupenyu hwangu. Ndakadya zvakasiyana siyana, ndakavaka dzimba dzinotyisa, vakadzi ndakaita mhando nemhando, hapana chandakatsvaka chandaida, maminerals chaiwo ndaiona akasiyana, but zvese ndakazviona kuti hazvina maturo. Nekuti paunofa kunyange nehama dzako dzinouya ndo dzinokuviga. Uchafa uchisiya pfuma yose yaunotsvagana nayo mukati mezuva ranhasi. But Jesu ari kuburitsa pfungwa yekuti kusarurama kuchawanda nemhaka yeruvengo ruchaiswa nemuvengi. Mavengero atakuita dzimwe hama dzedu anoratidza kuti Jesu shoko raaitaura nderazvokwadi.
Tukazvitarisa tinovenga dzimwe hama dzedu dzinotibatsira. Mwana akarerwa kumusha namai vanotengesa musika, vachitsva nezuva zuva nezuva, anozovaramba ovarasha, otanga kuita zvake zvaanoita neupenyu hwake, otanga kubatsira kana dzimwe hama dzekukereke. Vamwe vakarerwa navabereki vaitambudzika kwazvo kuti muende kuchikoro, iko zvino wane mari wakuona sevasina basa. Dzimwe hama dzako dzakakubatsira, vachimira-mira, vachikuasista, vachikutengera hembe vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana, ivo ndiwo wapa musoro wasimukira, vakauya vachitsvaka rubatsiro, wovaudza kuti shandai, muri kuita zvekutamba nenguva ino. Asi Jesu ari kuti, ndakanga ndine nenzara mukandinyima zvokudya, ndakafa nechando muchindinyima zvokupfeka, magumbeze mune taipi netaipi, nekuti musi wamunofa munoasiya ese. Ngatidzidzei kuda hama dzedu, ngatidzidzei kuda zvisina maconditions, nekuti kuda kunoda kuti kana tichinge tadzidza rudo rwaMwari, taratidza Mwari kuvanhu. Kunamata koga kusina mabasa hakuna zvakunobatsira, kwakafa sezvinotaura Pauro. Saka tikanamatira hama dzedu, ngatiitewo action painodiwa. Shuwa hama yako inofa nenzara uchimunamatira kuti Mwari dai maita kuti agute, so uri kuti Mwari vaburuke kubva kudenga here kuzogutisa hama yako? Iwe une chikafu chakazara mumatura. Norangarira parable of the rich fool. Zvinonzi neBhaibheri anoti akohwa anopwanya matura owedzera mamwe nekutomakudza. Apedza kudaro, Bhaibheri rinoti anonzi akagara ndokubva azvirova dunundu achizviudza kuti ndakashanda inini yanguva yekuti ndidye zvandakakohwa, ndichanyatsozvidyira. Bhaibheri rinoti neusiku ihwohwo akataura mashoko iwawo, upenyu hwake hwakabva kwaari, pfuma yese yakasara asina chaabata. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti kana tichirarama nehama dzedu, ngatidziratidzei rudo, nekuti Jobho paanoti mazuva ekurarama mashoma airevesa, hakuna anoziva musi kana nguva. Panguva yauchange uri mupenyu, rarama zvakanaka nehama dzako. Une mugove ndeunorarama. Saka patiri kuita zvatiri kuita mukati memazuva ano, patiri kugadzirira sevatendi kuuya kwaKristu kwechipiri, ngatitsvaganei nehama dzedu, tidanane, tiratidzane rudo, tisimudzirane. Hapana chinhu chakakosha chinofadza zvinotaurwa naDhavhidha pa133 vhesi ya1 mapisarema. Zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe chete nerugare? Iko zvino panosangana hama vanhu vanenge vakabatirana matemo. Vamwe vanounzwa panhamo kuzongochema hama yavo vasingatokwazisani. Nhamo igotosvika pakupera vasina kukwazisana, vachingopfuudzana sevanhu vasingazivani. Saka Jesu paaiudza vadzidzi vake aiti muchitiona takadai tinowirirana. Asi namazuva ekupedzisira rudo ruchatonhora zvekuti hapana anofunga nezvekuti mumwe wake aripi. Tinenge tabatwa nemweya wakanga uri muna Kaini, kuti achibvunzwa nezvemunin'ina wake anopindura Mwari kuti ndini muchengeti wake here. Asi Mwari vari kuti nyika nekuzara kwayo ndezvangu, kusanganisira newe wacho ugeremo, nepfuma yauinayo ndezvangu zvose. Saka Mwari vari kuburitsa pfungwa yekuti mumazuva ekupedzisira chimwe chinhu chatinoona kutora sechidiki asi chikuru chashainza vazhinji kudenga, kushaya rudo. Ndosaka pachinzi kunyange mupfumi kuponeswa kwake kunogona kunetsa. Ngamera ikakwana paburi retsono, iye akashaya mukana weruponeso. Nyaya yaitaurwa paya ndeyekuti vazhinji vachatevera pfuma kudarika upenyu hwavo kuinvesta muna Kristu. Vazhinji vachatsvagana nepfuma kudarika hama dzavo. Iko zvino munhu wese kungotara naye anenge achingotara ndiri bhizi ndikutsvaga mari, mazuva ano handisi kuwana mukana, kushaya nguva yekuona hama. Asi painonzi yafa panomhanywa mhanyo. Iko zvino takabva musizini nekuti vazhinji ndo pavainoisa matombo kuhama dzavo.
Munhu akafa achishaya $200 yekuti arapwe, anoisirwa dombo re$800. Munhu afa ashaya mari yekurapwa yekuti arapwe paingodiwa $100 chaiyo, anotengerwa kofini re$600. Saka Jesu ndo pfungwa yaitaura iyi, kuti namazuva ekupedzisira muvengi uchapinda odyara mbeu yekuti koshesai vakafa kudarika vapenyu, koshesai pfuma kudarika hama dzenyu, koshesai kutsvaga mari kudarika kuonana nekuwadzana nekugara pamwe chete. Ndosaka chinzi kuda mari ndokuvamba kwezvakaipa. The love of money is the root of all evil. Anotaura munyori aona kuti vazhinji vacharasa hama dzavo nekuda kwemari. Ndosaka toona kuti zviri nyore kuti baba vakabara mwana wavo, vanonomurombesa, vagomuuraya, vagomupfudza nemhaka yekuti vakuda pfuma. Saka Jesu paanotaura pfungwa iyi, anotaura pfungwa iyi sepfungwa isina basa, but akataura kuti ukaona rudo rwanzi rwatonhora, kusarurama kuchawanda. Mhaka ndei? Ndekuti pane ruvengo hapana anoita ke nemunhu. Pane ruvengo hapana anofunga kuti mumwe wake achadyei. Ndosaka muri kuona kuti upenyu hwamazuva ano vanomhanyisana nepfuma, kunyange vanoona makambanizi chaivo, varidzi vemakambani, anosarudza kuzvifadza iye agoenda kunzvimbo dzakasiyana-siyana, agotiravhera kunyika dzakasiyana-siyana, vashandi vake chaivo vari kumushandira kuti awane mari vasina chavari kuwana. Rudo ruchatonhora pakati pehama. Ndosaka muchiona muromo wekuti kushandidzana nehama kazhinji hakushandi. Vanhu vazhinji havadi kushanda nehama dzavo nemhaka yekuti hama dzinenge dzakutora advantage. Saka Jesu aiti muchaona kutonhora kwerudo pakati pehama. Vanozopedzera votemana nematemo, vanhu votukana, vanhu vobirana. Zvakatanga pakushaya rudo. Munhu ane rudo nehama yake anoziva kuti chekutanga, ndisati ndaita zvandiri kuita, hama yangu yadya here? Ndisati ndaenda kwandiri kuenda kunyika iri kunze, ndisati ndaenda kuUK, vashandi vangu vadya here? But muchaona kuti mazuva ano munhu anoti hamheno ikoko, as long as vashanda muri pasi pangu. Ndo language yakushandiswa mazuva ano, ndo action yako mazuva ano. Saka Jesu aitaura nekurevesa, mukaona rudo rwatonhora, kusarurama kuchawanda. Munhu anodemba kushandira hake mutorwa, kuti kudyirwa mari nemutorwa kuri nani, kushandiswa nemutorwa kuri nani. Saka Jesu paanotaura pfungwa iyi, anotaura pfungwa inokosha kumakristu ese anhasi. Chinotsvakwa naMwari kuva nerudo pakati pehama, kudanana, toramba tichidanana pasina maconditions. Saka muchaona kuti kusashanyirana kuriko mazuva ano inyaya yekuti rudo rwatonhora pakati pehama. Kuroyana neurombwa huriko mazuva ano inyaya yekuti rudo rwatonhora pakati pehama. Vatendi vanonamata vese havakwazisani, havaonani, rudo rwatonhora pakati pehama. Kuratidza kuti rudo rwacho rwakaindepi? Chakaunza ruvengo ndechekuti mumwe akabudirira, mumwe asati abudirira, asi mikana nenguva zvinosiyana. Saka Jesu akati achiudza vadzidzi vake kuti hondo dzichavako, vanhu vachaendesana kumakotsi, vanhu vacharwisana, vanhu vachanyeyana, vaprofita venhema vazhinji vachamukira panyika, vanoparadzanisa hama. Nekuti ukaenda kupi kwauchaenda mazuva ano, kwese kwaunoenda uchinotsvaga kuda kuudzwa nezveupenyu hwako, panonzi nehama ngatimbofambai. Panongonzi pakati penyu kana kuti mumusha menyu mune akazoti akabata makona akati, hazvina rudo mukati, ndezvekupesanisa hama chete. Munobva ikoko madivided, bozi pamwe ataurwa ndibaba wemumwe anga atoendawo. Saka nekuda kuti akuprotekta mubereki wake, makutovengana. Asi Jesu anoti, ini ndinoti idai vavengi venyu. Munhu anoita mota dzinosvika kuma10, hama yake isina pekugara, hama yake ichishaya school fees, hama yake ichifa nenzara. Mwaitoti mukanyatsoshanda zvakanaka,
Ndichatenga imwe mota nyowani yakafanana neiyi. Anokanganwa vashandi vake kuti vanodawo chekudya nepekugara. Mubhaibheri kunyange maparables atinopiwa, vashandi vakatombopiwa matarenda, mwe akatadza zvake kunorishandisa, asi mukuru uyo akatombopa vashandi vake matarenda. Saka munhu anoratidza rudo rwaMwari asati atanga kuzvibata iye, anotanga vamwe. Ndosaka Philippians chapter 2 pavhesi ya5 ichiti ivai nemwoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesu. Pfungwa yaitaurwa ndeyekuti Jesu asati azvifunga akazvidukupisa, akafira vanhu vaaida kunyange vakanga vasingamudi. Jesu aiburitsa pfungwa yekuti usati waita zvawaita, tanga wambokonzida vamwe vako. Usati watarisa your own personal interest, consider others first. That's the weakness in Christians of nowadays. They are becoming very selfish. Zvekuti vakuda dzimwe hama dzekuchechi kuonekwa. Munanobvisa 10,000 zvidhina zvekuvaka chechi, hama yake ichifa nenzara. Vanhu vari kuita mudeme wekuchengeta vafundisi, hama dzavo dzichifa nenzara. So Jesu ari kukuinvaitai mukati mezuva ranhasi kuti vanoda kupa rudo rwaMwari ndivo vana vaMwari. Jesu ari kuburitsa pfungwa yekuti hama dzinofanira kuwirirana. We should settle all differences. Papokanwa pese ngapagadziriswe, vanhu voendera mberi nekudanana. Ndosaka vachiti kutsamwa munogona kutsamwidzana asi musavidza zuva makatsamwidzana. Zvakutoda mwoyo murefu unobva kuna Kristu. Ndosaka David maPsalm 51 verse 10 achiti sikai mandiri mwoyo mutsva, renew my mind. Mwari, ndinoda mweya wakachena mukati mangu, ainzwisisa kuti mwoyo uyu kauyu unonyengera kupfuura zvinhu zvose, wakaora chose. Asi imi Mwari mukasika mandiri mwoyo mutsva, mukatungamira imimi mandiri, hama dzangu dzinondiitira izi kuda. Mukabata mandiri imimi Mwari, ndinogona kuopareta sezvamunoda imi. Ndosaka jaya mupfumi akaudzwa kunzi tanga wanogova zvese utengese zvese, nekuti Mwari vaiona kuti mwoyo wake wanga uri papfuma yake. Kuti ugone kuda sezvandakaita ini, tanga watengesa zvose wodzoka, tozofamba tese. Saka Jesu chaaida pakutanga mwoyo. Saka ndinokukoka mukati mezuva ranhasi, hama yangu, kuti rudo rwako harina kutonhora here pahama dzako. Hauna here imwe hama iri padhuze yausingachatoonani nayo? Enda unoyanana nehama yako. Vabereki vako chaiwo hausi kuwirirana navo. Wakafamba ukanzwa kuti vakakuroya, hauna kana evidence, but hauchatoendikwa, hauchatumire kana shuga, hauchatumire kana mbeu kumusha. Vana vako havachaende kumaholidays chaiko, even kune dzimwe hama dzako. Vashandi vako vari kugara zvakanaka here? Vashandi vako vari kuwana chikafu chakakwana here? So Jesu ari kukukoka mukati mezuva ranhasi kuti mumazuva ekusaziva ndinokuregererai, asi namatirai mwoyo mutsva nemweya nerudo pakati penyu. Ivai nemwoyo wakanga uri muna Kristu Jesu, wekuda vamwe usati wazvida iwe. Zvikanzi do unto others what you want them to do for you. Itira vamwe zvaunoda kuti vakuitire. Jesu ari kutikoka mukati mezuva ranhasi kuti ngatidei hama dzedu, ngatichengetedze hama dzedu, ngatiyanane nehama dzedu. Vazhinji dzimwe hama dzedu mhaka yekusanamata ndeyekuti zvatinoita isu vanonamata vacho zvinoita kuti vadukupise zita raMwari, zvinoita kuti zita raMwari rishorwe. Ndosaka uchinzwa pachitaura muromo ndo zvinoitwa nevanonamata here izvozvo. Saka zvatinoita dzimweni dzenguva kuhama dzedu zvinoita kuti even tikavaparidzira vasatendeuke. Ngatiratidzei rudo kuhama dzedu nemabasa. Ngatiratidzei rudo kuhama dzedu nekudzibatsira mumatambudziko.
vana vanofa nenzara, vanoshaya zvakawanda zvekupfeka, isu tine dzimwe hembe dzatinorasa. Ngatidei hama dzedu dzeropa, ngatidei hama dzedu dzekwatinobva. Ndo zvatiri kudana kudzidzwa mukati mezuva ranhasi. So kana paine anoti inini ndakarasha hama yangu, yananda ndisingatowirirane nayo, yandakarasa mukoma wangu, ndanga ndine chigumbu nehama dzangu dzakasiyana siyana, kunyange neshamwari yangu chaiyo. Kana uripo ndinokukoka kuti uya tinamate, Mwari vatiregerere, ngatinamatei. Baba vedu vari kumusha wekumusoro kudenga, Jehovha tinokutendai mukati menguva dzino dzamatitendera isu vanonyangadza. Jehovha chitiregererai, tinotadza nguva nenguva, tine hama dzatakapesana nadzo, asi matidzidzisa shoko renyu Mwari kuti rinopromota kana kukurudzira kuyanana pakati pehama. Tichengetane nehama dzedu, tibatsirane, nekuti zvepfuma yepano panyika hazvina maturo, tichafa tichizvisiya. Asi Mwari tinoshuvira kuti kana tichinge tichizorora mukati mevhu rinotonhora, tizorore takainvesta upenyu hwedu mukati memaoko enyu. Chititungamirirai nehama dzedu Mwari. Tingaita zvimwe zvose tingagona kuzviona, asi rudo pakati pedu nehama dzedu rwatonhora Mwari. Chititungamirirai nevakasimuka vose, vadenwa mwoyo Mwari, neshoko renyu rine simba ramunotaura, nevamunoshandisa kuparidza irori shoko, vapewo mwoyo wekuti vade hama dzavo. Chivai nesu Mwari kubva zvino nekusingaperi. Tinonamata nekutenda muna Jesu anokurumidza kuuya. Amen.